Client ndeipi zviri sei? Hakuna zvako munhu anogona kusunga Comrade Bombshell Geza. Comrade Bombshell Geza is protected by war veterans and Zimbabwean people. Wazvinzwa client? Kana vanhu vachifungidzira kana kurota zvekusungwa kwa Comrade Bombshell Geza, zviri nani vatore nguva dzavo. They need to take a breath because otherwise vanosufocate. Zviroto ngazvigumire kuhope. Kana vanhu vachinge vazvimbirwa nekuba mari, vapedza vaakudzirwa nemagumbeze echando, vaakurota vachisunga Comrade Bombshell Geza, ngavadzokere kumusha kwavo, vanobikirwa doro. Wazvinzwa client? Ndiri kutopindura, handiti vaisenda yawanga vachitiverengera apa. Ngavadzokere kumusha kwavo, vanobikirwa doro, vaudze madziteteguru avo kuti hope dzatava kurota idzi ihope rudzii. Vabvunzisise kumadzitateguru avo, hope dzatava kurota idzi ihope rudziko. Vavaudze kuti aiwa madziteteguru, musatirotese hope dzekunyepa. Kana maneta rarai zvakanaka kumakuva, musiyane nesu pane kutirotesa hope dzinotisekesa hope dzinotinyadzisa. Hanti wazvinzwa? Hakuna munhu anosunga Comrade Bombshell Geza, hazviko, endi ndo zvinhu zvisingambofa zvakaitika. Comrade Bombshell Geza vakaprotectwa nevanhu vakawandisa, magroups akawandisa, maorganizations akawandisa, mugovernment and out of government vakaprotectwa Comrade Bombshell Geza. Saka hope idzodzo hadziko. Ihope dzemweya yetsvina idzodzo, hope dzemadhimoni. Zvakanzi naComrade Saruwaka, madhimoni achamanifesta. Ndokumanifesta kwemadhimoni manje. Muri kuaona ka vana veZimbabwe kuti madhimoni aya akumanifesta? Ndo zvinhu zvisingambofa zvakaitika izvozvo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Comrade Bombshell Geza munhu ari kumira nevana veZimbabwe, ari kudivire mawo veterans. Isusu mukationa takanyarara kana vapedza kutaura, kana kuti before vaakutaura towards vaakuda kuzotaura, tinenge taakupa silence of moment yerespect yatinenge tichiisa kuvakuru muspeech yavo, kuti kana vakati ndaakuya kuzotaura tinotanga tanyarara isusu. Handiti kana vakapedza kutaura tinombosara takanyarara tichinzwawo zvavanenge vaisa kumhuri yavo, kuti mhuri yavo iri kuzvitambira sei. Kana mhuri yavo iine mamwe matambiriro ainenge yazviita, kana paine kuremerwa kana kuti kusanzwisiswa, ndipo paipe panozodzokera panozodzorerwa vageza speech yavo. Aiwa, speech yenyu pane pakasarira vana, vakasarira apa. Uyai munyatsotsanangura nyaya yenyu, iri kutadza kubatika, iri kutadza kusvika zvakanaka mumhuri yenyu. Saka hatigoni kumhanya nezvamakataura, nekuti nesu tiri kutadza kudi kuzvimiririrawo kana kuenzanisana nevamwe vedu. Handiti uri kupanzwa client? Ndo zvatinoita isusu sevanhu vari murevolution. Tinorespekta vakuru, takatrainwa discipline. Handiti mazviona? Vakauya vakataura nyaya dzese dzavakataura. Hapana munhu asina kutenga data. Vanhu vese vaida kunzwa kuti Vageza vada kuti chii. Vakazvitaura Comrade Saruwaka, vakauya vakazviwedzera vachizviclarifya kuti izvi zvaireva direction iyi, izvi zvachireva direction iyi, izvi zvichireva direction iyi. Isusu verevolution isusu takamira tiri kuvanhu. Kana ivo Vageza havatibvumidze tichienda kunomira padhuze navo, isusu tinomira kuvanhu.
nekuti isusu hatisati tapedza nhau yekubatana sevana vezimbabwe. Tiripo pakusimbisana nekubatana. Ivo vakuru vanenge vachigara nyaya dzavo sevanhu vakuru uko, vachionesana vachiva vachitipakurira zvavanenge vachiona kuti izvi ndizvo zvine kodzero yekuti tinzwe sevana vezimbabwe, zvatinenge tichizosenzesa mukusimbisana tichibatana. Ndo nyaya iri paground. Handitika zviri kurwadza Stereki, zviri kurwadza Stereki. Tagwirei chaicho akatadza kuzotaura nyaya yekwakabva pfuma yake. Wakaiona iwewe Tagwirei achitaura 2 times. Papa akapfeka apa, anga akapfeka chigauni changa chine maredhi machichi, nemusi wanga akapfeka chisutu changa chine bheji reZCC. Akataura mastatements akasiyana ekwakabva mari yake. Handitika zvichireva kuti Tagwirei akaba mari. Zvinhu zviri simple. Tagwirei akaba mari, akabirwa mari na-ED, akapiwa namai Auxilium Mnangagwa, anova ndo mafindings ezviri kuinvestigatwa kunzi ndo vari kumusimbisa pamwe chete naNashoni Mnangagwa, sekuti Tagwirei takanzwa kuti muzukuru waMnangagwa. Saka izvi ndezvechifamilyhood. Vana veZimbabwe ngatisambozvikanganwa. Handiti mazvinzi, vanhu vari close to President Mnangagwa, hanzi nevana vaPresident Mnangagwa, avo vakazvarwa naAuxilium Mnangagwa, maybe kune 1 2 ungati mukomana ari pomwe mukomana pavakomana, mukomana anenge mukuru asiri mwana waAuxilium ndiye ari mugovernment. Vamwe vazhinji ava kunyanya vasikana vaya anonzi ana Dambudzo nanani, vamwe vacho vari kungorarama semacommoners sesu vana veZimbabwe. That is good. Ndozvo zviri fair. Zvaifanira kunge zvirizvo zvinenge zvichirarama vana Shoni Mnangagwa nevamwe, nekuti vaiva havana nechekuita nepolitics. Havaziriwo vakaenda kuhondo. Akaenda kuhondo ndibaba wavo. Handiti mazvona. Saka icorruption yese iyoyo yakaitwa iyi. Hatimire nenonsensi dzakadaro isusu vana veZimbabwe tiri kufamba. Ndiri kufara comrade Mudzingwa vakazvibudisa kuvana veZimbabwe vachitaura zvandaitaura zvaizvo ndichiti aiwa, wana comrade Saruvaka nana comrade Mudzingwa, macomrades ayo kana vaine nyaya dzavanenge vainadzo pakati pavo vanoonesana vachitaurirana. Hazvinei nesu kuti tifambe tichiti pano mangwana tinozonyara, nekuti vanhu ava they are the same family. Regedzai ndikutaurire chokwadi. Ma-revolutionarist hamukwanise kana kutombova kuvaseparata, vanobatanidzwa nerevolution. Mazviona manje. And vanhu vari well trained zvekuti when it comes to revolution vanosacrifice zvese kuti it's better tirase pride yatiinayo. Comrade Mudzingwa vanotorasa pride yavainayo to make sure kutoti havafanirwi kuparadzana comrade Saruvaka kuti vagone kuvaka revolution yavo zvakanaka. Comrade Saruvaka I think vanhu vese munongonzwa matauro avanoita, havagoni kana kurasa kana munhu wani, havagoni kurasa kana comrade Mudzingwa. Vanosarudza kurasikirwa nezvinhu zvakatosiyana siyana to make sure kuti vanotoprotecta comrade Mudzingwa semumwe wavo wavanoshanda naye mukubuilda revolution. Handiti muri kuzviona manje. Ndo mafambiro atinoita isusu kurevolution. Hatina zvimwe zvinhu zvinotibatanidza. Izvi hazvipindire madzimai edu nevana vedu, hazvitombodi vakadzi vedu nevana vedu. Hazvitombodi kana mafamily members edu vanenge namasiblings. Hatina masiblings murevolution umu. Ndosaka makaudzwa imi muchinzi it's a spirit. Mazviona, it's a spirit inotoenda pamunhu yerevolution. Hazvingonhongwe kungonzi ndakutowira murevolution. Unopinda murevolution ukazviwana usina kana nechekutaura ende usina kana neidea kuti saka what's next, nekuti zvinenge zvisiri zvako. Handiti mazviona. Saka revolution iyi inotogara itori mumunhu, chinhu chitori natural mumunhu. Hazvimanikidzwe munhu, asi zvinokumanikidza zvega kana zviri zvako kuti upinde murevolution. Handitika ini ndinongoti pamberi nekubatana. Kuti nditaure zvakawanda, ndinoda kutaurei zvakawanda nekuti chokwadi chese takuchiziva vana veZimbabwe.
chinhu chakungodiwa chete ndechekuti kwese kwatiri kuma groups nema-organizations including kwese uko kuZimbabwe uko ndiri kufara nekuti vanhu vapinda murevolution. Nzvimbo dzese batanai makomrade, tinofanirwa kuti tizivane, tinofanirwa kuti tizivane, tichiprotectana, tichidzivirirana, tichisimbisana. Nguva yekutukana nekunetsana yakapera kare kare. Ukaona munhu anotuka vanhu vari kuita zverevolution achituka maleaders edu, bvai matongoziva kuti munhu iye akadya mari haana zvaanogona kuita, nekuti mari yaakadya inotomumanikidza kuti atuke maleaders erevolution. Saka zvinhu zvekuti nekufamba kwenguva vanoda kutozoregererwa vanhu ivavo, nekuti vakasadaro sezvo vari kuita izvozvo vanourayiwa. Munozviziva imimi. Jim Kunaka akati ZANU-PF inodya vana vayo, handiti mazviona. Saka munofanirwa kuti muzvizive izvozvo kuti aMunangagwa vanoparadza nekupwanya nekukirasha vanhu vavanenge vapedza kushandisa. Kana wapedza kushandira aMunangagwa madirty games, vanozouya kwauri, zvinhu zvaMunangagwa hazvidyiwe mahara. Saka ndiri kutoti dai zvikagona kuti tikwanise kuhwina vaMunangagwa vasati vazouraya vanhu avo vari kutuma, nekuti tichaurayirwa hama dzedu. Iye hama dzedu tinofanirwa kuvanzwira tsitsi, asi vakashandiswawo vakabhadharwawo nekuda kwenzara. Ndo vanozoya panapa vachitaura kuti hanzi tinoda kusungisa Vageza, tinoda kuzodaiso Vageza, revolution yenyaya inachainoita this and that. Handiti mazviona. Inhau yekuti vanenge vachimanikidzwa. Saka itonzwaiwo tsitsi. Mazvinzwa, munotori nelaki imimi, mune laki risingaite imi musina kudya mari dzezvigananda, nekuti mune freedom, munogona kuita zvinhu nechoice yenyu imimi pachezvenyu, pasina kumanikidzwa kunzi ita so kana kuita so. Chakanakira revolution, munhu wese ari murevolution ndiye muridzi werevolution. Mwana wese weZimbabwe ndiye muridzi werevolution. Handiti mazviona. Zvakasiyana nevanhu vari kudivi rezvigananda. Zvakasiyana nevanhu vari kudivi rezvigananda. Vari saidi rezvigananda vane nhamo nekuti chinhu chavari kumhanya nacho chine varidzi vacho. Imimi revolution yenyu ndimi varidzi vayo. Saka ndo difference iyoyo iripo. Revolution iyi muri varidzi vayo. Revolution iyi ndimi varidzi vayo. Ndimi munotoibuilda, ndimi munotoisimbisa. Mazvinzwa. Saka ndimi munotoiprotecta, munotoidzivirira revolution, nekuti imimi wacho ndimi varidzi vayo. Zvakangofanana nenyika Zimbabwe yatiri kushuvira kuti tipinde mairi, iri kunzi nyika yeKenani, ichitaurwa naComrade Mudzingwa. iZimbabwe yenyu, kwete Zimbabwe yapresident, yekuti ivhu nderapresident, mvura ndeyapresident, ichi ndechapresident, ichi ndechapresident, zvigananda ndezvapresident, mahure ndeapresident, mbavha ndedzapresident, mhondi ndedzapresident, mashurugwi, makorokoza ndeapresident, mahwindi ndeapresident, mabhinya ndeapresident. Aiwa, hatiite zvinhu zvakadaro izvozvo. Revolution ndenyu, nyika yamuri kurwira vana veZimbabwe ndenyu futi zvakare. Muchatobva nayo murevolution kusvikira mazoiseta nyika apa yavapo, kuti nyika yedu yavapo, iyi New Zimbabwe yavapo izvozvo, inenge iri yenyu. Handiti mazviona, inenge iri a citizen owned country, kwete zvekuti hanzi ndezvapresident ndi for ED kana kuti hatiite zvinhu zvekudaro izvozvo. Isusu vechidiki tiri kuramba nyaya yezvinhu zvine mazita evanhu. Handiti mazvinzwa, tiri kuramba nyaya yezvinhu zvine mazita evanhu. Nyika ndeyevanhu, haisi yachifu. Nyika ndeyevanhu, haisi yamambo. Nyika ndeyevanhu, haisi yapresident. Madzimambo nemachifu vanofanirwa kuzviziva izvozvo. Ivo vatoriwo vanhu, manatives munyika imomo, nekuti hakuna chifu akasika nyika, hakuna mambo akasika akauya nenyika kubva mudumbu ramai vake. Hakuna chinonzi mambo akauya nenyika. Mazvinzwa, kuva efounder hazvireve kuti ndiwe muridzi.
zvakangofanana naDavid Livingstone wachiti tisu tadiscover Vic Falls. Unodiscover chinhu chakagara chiri kweri. Ndo zvakangofanana namunhu mutapa. Handiti vanhu vakasvika zvinhu zviriko havana chavo chavakauya nacho munomu munyika yeZimbabwe. Handiti mazvinzwa. Havana chavo vanhu vakasvika zvinhu zviripo kureva kuti vanhu vakanga vari vekutanga kusvika munyika chete sezvazvinotaurwa pahistory, asi haizi nzira yekuti vadzikisire vanhu vese kana kuti mamwe madzimambo nemamwe madzishe wachiti inini ndini pano inini ndini pano. Izvozvo hazvibude manje. Hatizvitambire isusu vana vechidiki. Kudhara ikoko imbiri dzekudhara idzi. Uye zvakare mambo ane njere chaidzo dzinonzi njere haamire nemisangano, nekuti iye musangano unotofanirwa kutoti mimwe misangano yese inofanirwa kutobva kwainobva ichienda kunovira pana mambo, kwete mambo anotiza poverty obva amhanya achienda kumusangano. Aiwa kwete, hatibvumirani nezvinhu zvakadaro. Inini handidi kunyeperai. Inini handitombokunyeperei, handisi munhu anotombomirira nyaya dzisina basa. Ipapo ndibvisei. Handi mazvinzwa. Ende isusu vana veZimbabwe tinozviramba kuti nyika inotorwa nemunhu anobva azviti ndini uyu ndaakuita kuti uyu azoda. Hazvifambe zvakadaro nekutambudzika kwatiri kuita isu. Tiri kutambudzika kaisi. Vanhu vakapararira munyika dzese, vanhu vari kufira kunyika dzakasiyana siyana. Handi muri kuzvinzwa. Madhara ari kubuda, mamwe ari kutobuda musocial media mumwe achitaura achiti vana vaperera kuenda kunyika dzakasiyana siyana, dzimwe dziri kure vari kuya vari zvitunha, vamwe havasi kuzodzoka, hatisi kuziva kuti vakaenda kupi. Handiti muri kuzviona. Mumwe anotanga kutopenga ari kuMozambique, haachatodzoke munhu iye. Handiti mazviona. Mumwe anofa asina kana chitupa muhomwe kana no identity, hachatombofa akawanikwa munhu iye. Handiti mazviona. Vanhu vari kuluza hama dzavo nenzira dzakaipa stereki nekuda kwegovernment iri kutonga. Nhasi panouya mumwe munhu anotaura kuti inini ndini mambo wenyu, inzwai inini ndinoda kuti government iyoyo irambe iripo. Uyu ndatomupa chigaro ichi, uyu ndamupa chigaro ichi. That's nonsense. Hatidi zvinhu zvakadaro. Izvozvo handisi kuti zvataurwa naComrade Bombshell Geza zvataurwa neni izvozvo. Hazvina kutaurwa naAsaruwaka, zvataurwa neni. Hazvina kutaurwa naAmudzingwa, zvataurwa neni. Zvichibva mumaonero angu inini kuti hazvikodzere, it's not possible kuti vanhu tishandisirwe utongi hwakaipa kudaro. Hatidi vanhu vanotiitira utsinye. Please. Tinofanirwa kuti tirambe utsinye. Hatidi utsinye kuti urambe uchienderera kumberi. Handiti. Zvinhu zvakataurwa naChiwenga tinotenda vakaita zvakanaka, vasati washifta kubva panhau dzavo dzekuramba corruption. Havashati washifta kubva panyaya dzavo dzekuramba vanhu vanongomuka vachingonzi vane vapfuma. Ana Wikino Chivhayo, vese ana Tagwire yayo nevamwe vakasiyana siyana. Handitika. Pfuma inofanirwa kutovawo nefoundation. Inofanirwa kuvawo nehistory. Tobva taziva kuti aiwa munhu wapfuma. Simple. Handiti. Saka hapana zvinhu zvakadaro izvozvo. Vageza havasungwe. Revolution ndedu tinoiprotecta. And revolution iyoyo ndio yatichavaka nayo nyika. Mitemo yatiri kuisa murevolution izvozvi ndo constitution yatichazoshandisa. Kana constitution iripo yakamanipulatwa, tichaiedita kana taamuNew Zimbabwe. Hatidi kurambirwa maleaders edu atinoda. Hatidi zvekudzvanyirirwa. Hapana munhu ane kodzero dzinopfuura dzevamwe. Mawo veterans havana kuti tine kodzero dzinopfuura dzevamwe. Mawo veterans chokwadi. Handiti. Havana kuti tine kodzero dzinopfuura dzevanhu nekuti takaenda kuhondo. Hazvireve kuti vanhu havana kuenda kuhondo nekuti vaitya. Asi zvinotobva mukuti iwewe zvauya nepauri here semapindiro atakaita murevolution. Kuti uri murwiri, are you a fighter? Unozvinzwa wega zvichikutuma kuti ndakuenda kuhondo. Ngatiti lese yatouya izvozvi zvihondo. Isusu panapa tinogona kana kusatombowanikwa titobata futi idzodzo. Vamwe vakanyarara vasiri murevolution pamwe ndo vanenge vari muhondo nekuti nguva yavo inenge yasvika. Zvinenge zvakubva mune zvavari kuzvarwa kwavakaitwa kuti aiwa izvi ndo zvatakazvarirwa izvi. Unotozovaona vakutoti aiwa isusu zvehondo izvi ndo zvedu isusu. Vanhu vobva vapinda vobva toenda musango vakutorwa hondo.
Asi chinhu chandinofarira ndechekuti muZimbabwe nyika tiri kuzoitora pasina kuputika putika kwepfuti nekudeurwa kweropa revanhu vasina mhosva. Tine vanhu vakuru vatiri kudzivirira, vanhu vakura vakaona hondo yechimurenga. Hatisi kuda kuti vaone imwe hondo futi vapondwe vachiurayiwa. Handiti muri kuzviona? Izvozvi tine vanhu vakasungwa. Vanosungirwei? Vachavaburitsa vasiye vakadaro? Ichakwana zvayo nguva. Vachatiza kumhanya zviri very legendary kwakataurwa naComrade Nyoka Yemabhunu. Ndoda kuti muzozviona. Comrade Nyoka Yemabhunu handigone kunyarara ndisina kutaura nezvavo. Mukomana uyu achatobuda chete, ende mukaona akabuda ndiye achazouya nenyaya dzese dzimwe dzamuri kuti uyu haana kutitaurira zvatinonzwisisa, uyu haana kutitaurira zvatinonzwisisa. Ngatimbomirai kurwisana tichitsvaga nyaya dzekurwisana. Isusu ngatifokasei nekubuda kwaComrade Nyoka Yemabhunu. To make sure kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vabuda. Kana vachinge vabuda Comrade Nyoka Yemabhunu, kana paine zvimwe zvinhu zviri kutistresa, zviri kutirwadza nekutibata-bata, tichavabvunza Comrade Nyoka Yemabhunu. Vachataura nesu vachitiudza kuti zvinhu zvaifamba so panguva yandanga ndiri mukati, zvimwe zvinhu zvakaiswa apa, zvimwe zvakazondifambira zvakadai so panguva yandanga ndiri mukati. Ndo vachataurirana nemaComrades. Tinoda kuti revolution yedu isaite hondo nenoise zvakanyanya, nekuti izvozvizvi tikatanga kucreata enmity within the revolution, hatisati tasvika kwatiri kuda, tinodonha pasi. Izvozvi tiri panguva yekuti maComrades ese vabatane, maorganizations ese abatane, vanhu vese vabatane. Handitika munhu wese ari kure uko ari kunzwa kuva neshungu nerevolution apinde mune vamwe. Handiti madminzi watsvagai means dzekuti mimi vanhu vakwanise kupindawo mumagroup, nekuti kune vamwe vanhu vari kushaya access. Handiti vanhu vapinde mune vamwe, vanhu vabatane. Handitika kuitira kuti chigwedere chakataurwa namudzingwa icho chifambe zvakanaka. Chingungundengo chiri kutaurwa naSarwaka ngachifambe. Zvakanzi muchanakirwa. Maita basa vane Zimbabwe.